Vadudi vauya neinnocent nyaya dzavo hadzisi kufamba kairo innocent. Taura tizvo hauna chii munhu kupara mhosva unenge uchinyatsoziva zvaunenge uri kuita kauziva kuti inini kana zvakuzonetsa ndinoziva kuti ndinozvigadzirisa so ava atouya ka zvokuti haushandi tinozviziva zvokuti haushandi zvotonatsauzviziva asi mhosva ka waipara ka haina zvana handishandi zvako zvaunoda kutaura izvozvo zvaka uri kuti udii wauya nei taurisa saka uri kuda kuti tiite sei izwe kana uchiti haushandi munhu anonzi haashandi munhu akaita sei munhu anonzi haashandi ini chandiri pakunzwisisa kwangu munhu anonzi haashandi munhu aritori pawheelchair amwe acho anotoshanda atori pawheelchair ipapo saka kana uchiti haushandi handisi kunyatsa kuunderstanda kuti uri kuti udii kubasa kupi basa ka unogona kuzvigadzirira basa rako unogona kutema huni uchitengesa unogona kuforoma zvidhina unogona kuya panapa uchiti panapa anhu ese uri kuona ese ari kushanda eza haana kambani bakatopinzwe basa panapa kuti uyai mushandi saka iwo kana uchitiwo haushandi handisi kunzwisisa apoendera kwahandisi kurinzwisisa uri kuti haudi kushanda here wati haushandi pane pekuti haudi kushanda nekuti haushandi unyatse kuspecify uri kuti udii zvawatengesa zvachiri zvezvo mari yacho ndiyo inotouya zvawatengesa watawo zvakanaka kuti watengesa unotengesa watengesa kaupuwa mari woripo ndizvo zvinoitwa hakuna chitiyoba chinodzomadzomhenekiti yepfura chisikagona uimedza hakuna zvakadaro kana chitamba-tamba chichidzomadzoma kudai kuda kuti totoziva kuti mukuro wangu kwaunomedza nhekiti yepfura saka hautauri fact rekuti haushandi iyo nyaya haishandi hauna uremara maoko ako unawo ese makumbo unawo kuti haushandi kuita sei zvidhina zvauri kuona sei zvirapa zvakaforomwa nevanhu kudzimba dzavo matombo ari kuona ese akafidwa mwese kudetswa naanhu ndo mabasa enyu iwona kana makandoti ngatitore koroni ngatitoite yedu muri hairi nemukadzi kuti hakuna chetinobudisa nyaya yako uri kuiziya kayo une zvausi kubvumirana nazvo here panyaya yako pane pausi kubvumirana napo here panyaya yako mutongo wako takakupa uri kuziva takati se dausa uri kurwara here babarasa si nyama hadzitauri kutaura muromo ungautauri inyama here muromo mwiri hayo zvendakuti digai tadzitaura kutaura muromo munhu atori muhospitari pamubhedha asikagoni kufamba unotaura vanhu sirurwadza chii rurimi taurisa tinzwana nemudare munhu ndati takati mhosva yako iwoyo takubata nemhosva yako mhosva yako takakuta uri kuiza kuti ndechii yekupumha munhu uroyi handizvo iwe tikataura kuti uri kuda kuti ubhadhare munhu wawakapubhira munhu uroyi uchitaura kuti munhu uroya iwe vanyengedzana nemukadzi wako tikati uda kumubhadhara 250 handizvoi
Dari tikati chi? 100. 150. Huh? 150. Akati 150 ndiye. Kuzwa kupi? Kuzwa uri panze? 150 hazi ndii. Yakanzi 150 ndii mazwira ako urikutaurira kuzwa kwako iwo hanzi ndii iyo. Taura iwe, toda kupedza. Dari kudiwa. Wakanzi dari wakanzi uri pachiyo. Takubata nemhosva yako yekupumha uro iwo dari takati urubhadhara mari. Takati urubhadhara chi actually. Hatina kutaura nyaya yemari, takati uri kubhadhara mhou nemwana. Mhou nemwana is $400. Uruti mhou nemwana 150. Une mari yedari iwo $400 yemhou nemwana. $250 yawaroda kubhadhara Susan Mutakura. Kuita 650 iwe. Saka uruti udii nazvo izvozvo. Last quarter hauna kuuya kayo. Hauna kuuya, takatonyora panapa kuti default hauna kuuya iwe. Warova udare musi wa2. Hauna ba. Saita nharo uruti rupenga iri munhu. Wakauya ukaonana nani? Wakauya pa. Wakauya mudare ukaonana nani? Mbozi isu hatina kuona. Wauya wakaita sei? Mami nani? Usauya zuva rounenge wauya kahako pamwe wakafembuka. Upinde ungoti ndauya muno. Wakauya minani? Ndasvika nabata time kuti ndachitogwara he. Ndikanongobata time ndachitogwara pesa. Last week takasvika na9 tiri muno. Wakauya ngoi asi wakauya ma 11 12 midnight. Because 9 dzakachaya tiri muno last week. Wakanonoka zvipi zvacho titaurire manonokera. Ndachirwara. Wati ndakanonoka wakasvika nguwai? Ndasvika ndasina kutime asi ndakasvika makakasi ndikaona ndakugara nawo makakasi. Kunozikuba masikati. Wakataura nekupi? Muno wakaona. Akadi. Akapinda muno mpaka kwa akaona na makakasi. Ndiye kwaona pe. Akaona. Umango musida nokwe wakaya zara kupi. Zora di? Raku. Istakazo kwa 8, istakazo kwa 8 pana. Wakauya. Mundu mukataura naye mkazi mtu yeuya nasi. Zvakanyanya kutaura dare rinoiwana 8 o'clock. Kuuya zuva ranyura kunonoka. Ndati kuuya zuva ranyura kunonoka. Ngatitaure shona. Hapeno pamwe takutaura chiMozambique. Uri kutaura iwe munhu ukauya udare na5 unonzi wanonoka here. Hauna kuuya. Hauna kuuya udare. Zvako zvoti urwara zvota zvichi. Saka chititaura urida kubhadhara sei kwako? Kana zviri kunetsa isusu togona kungoisa kuchimani toisa kucriminal through messenger of court. Zvauya kwatatswa zvinhu pamba zvashaikwa wotorwa woenda kwamandikisi. Dare harigumirwi mitemo, tinongonyora maafidhavhiti kuno munhu takamubata nemhosva. Nyaya inototinetsa kunokuka inyaya yekungaka tiri kutadza kutokudaidza kuuya kudare. Wauya udare tatotonga taane verdict. Tinenge takutora iyoyo order yedu iyo judgment toendesa kwamagistrate. Then kuuya wotorwa kana pashaikwa chinotorwa wotorwa iwo wacho. Woenda kwamandikisi 6-8 months wabva kodzoka. Tedi chingoda mari yedu. Urikuda kuti use method debate zvinopera toda kukasika kuti gaga. Bozi une chikwereti che650 wakambounza chii? Taura zvinonziwa. Ndati ndini ndakambagara mudzaki.
iye ngatauri iye wacho ngatauri wakambounza ndakaunza mbudzi mbudzi ngeidare zvei risina kutopera saka uchitori kudayira ndokwauchikutoka tati panyaya yako yechikwereti chinaona ndo nyaya dzemunonyengedzana mumabhedroom mwenyu pakutaura nyaya dzenyu dzekudanana kwenyu imimi semurume nemukadzi munotaura nyaya dzemakuhwa muchidenha manebhasi manext door nini makanyengedzana wakamutuma kuti ukangomutuma ndo wakamutuma kuti ndotaura kuti wakauraya murume wangu uri muroyi neinini that information came from you ndizvo zvakaitika takaitaura nyaya iyi tikatoitonga ikapera tiungoita mareviews chete kuti muzive kuti zvimwe zvinhu zvemunonyengedzana zvinozokudzokererai hezvo izvo zviri kudzokera zvinhu zvenyuzvo ndizvo uyu akazviziva sei kuti pane nyaya yekuti wo wakauraya murume wangu wakataura zvinhu anodei unongodaidzira chero zvaadaidzira kuzomubvunza mangwana wakuseni unoti handizvizivi pachoni masikazvizivi izvo hatisi kuramba munhu anoti amwira odeedzera chero zvaadini zvaadeedzera achitaura chokwadi unonge chitaura chokwadi kabhozi waakaudzira waakadeedzera anga asikatauri izvozvo zvokuti saka nyaya yakauya sei kudai patogari paine graji izvo zvaamutarambe muchitaura nyanyu yegiraji takati munomhangarirana ngatisada kutora imwe nyaya yekuisa pamusoro peitorichi hadzizoperi imimi your sisters mune nyaya dzenyu dzemagara muchipumhana uroyi dzekumba kwenyu izvezvo hazvina problem tukana imimi savana sisi munonyaradzana seana vana vanyamunhu but yawakazoita manje wakaenda kotora uyu manje mukomana kwakumupa information kumuita inonzi mouthpiece you used him kuti taure mashoko enyu aikurwadzai maererano nasisi wenyu nekufa kwakaita murume kuti sisi ndio wakauraya murume wangu wakatadza kuaprocha your sister directly kuti iwo wakauraya murume wangu bhozi munoziva zvamaityana kwautuma uyu atumwa bva azviita mukafara musi wacho makarara muchifara kuti wamupedzera aifunga kuti akangwara bva zvakunakidzai iye ndobva auya udaro saka kupedzera kwamakasarara muchiserebreta naye uyu wako uyu muchiwirirana tinoda 650 nhasi apedzerwa ndiani manje pamusoro pazvo imimika nyaya yamaakutaura muri kutaura munhu akauya nenyaya yake asisipo akataura akaprezenda nyaya yake apo akagara apo imimi amakagara apo imimi tete apekeni hamuna kuyaba imimi muchiramba zvakanga zvichitaurwa nemunhu akanga achiripota nyaya yake maakutaura izvezvo kuti hazvisi revhozi anhasi haana kugara apo ende hatizvinzwiba izvezvo makapara mhosva uyu akataura nyaya dzenyu chero musina kumutuma kuti ataureka but akataura zvinhu zvamakanzwa muchitaura zvaakanzwa muchitaura imimi iye ndobva abhenga mupfungwa dzake adhakwa ndobva azvitaura but information yekuti azozive kuti imimi murume unyu wakauraiwa nasisi yenyu akazviziva through imimi uyu doro raakamba musi wacho unomuziva semurume wako ndo wakatotenga doro vataura kuti right yoita zvako ndaumwi doro rangu maharaba ndatenga doro tiita zvako zviya toda kuti soko rifambe broadcaster uyo akati masupamairi hasati ukatenge rimwe bvati zvaitwa bvamuti cheni bvawamunzwa achitaura uchifara hamuna kunzwa kuti muri kupara mhosva ndo zviri kuitika chete yanga itori mhosva isusu munhu akauya akamhangara kuno munhu akauya akamhangara kuno akangomhangara isusu it's our mandate it's our obligation yekuti nyaya iyoyi tinopei execute ndakakutaura kuti pane munhu akauya akakurukwa simende 2004
2 bags dzecement. I think muna 2004 2 bags dzecement dzaitoitawo pamwe $4 kana kuti $5 dziri 2 bags. Asi akauya akabhadhara $40 kuvhura dare rekuripoti recovery yecement. Takatonyora masamoni tikadaidza munhu wacho 2004 izvozvi we are talking of is and 26 years 24 years tikamutoti mundara process yauri kuita yekuvhurira munhu dare cement ya 2004 zvinokudhurira kati inotoda justice. Takadaidza mukomana wakabira munhu cement yake 2004 vaizviti tikazoweka kuona kuti cement iyoyo current price per bag was $8. Akazobhadharwa $16. Iye aripota nyaya $40. Akabhadhara $40 yekumhangara nyaya kuti arikavhe $16. Nyaya yake takatoita bosi yakanga yamhangara. What I advise you guys, maita ma-problems kudzimba, try and find my ways ekusolva ma-issues nema-problems amicably. Nyaya ikanga yauya kudani isusu totoitora semhosva mukavharana. Iwewo munhu akauya kumhangara kuno is your sister kunyembera ende munogara kumaraini makatadza kuwirirana. That's why akauya kuno akataura kuti inini handiuye kuno kuchangamire bhozi kwandinobva kuri makumbo angu naina ane problem yemakumbo. Akati inini ndoda kuzouya kwamuzi mari yadi yapo. Saka tikuti wewe wati wakabatsira mbudzi very good, thank you for that, but mari wakabatsiraka ndedare yaakanga auyawe asina. He was caught nedare futi anawe akauya asina mari yedaira, ndiyo mbudzi yake yaakauya nayo fine. Kunyaya yadare haina hayo kupedza zvisina basa, tochingoti oraiti zvekudaira zvadi mhosva yenyu yamakapara hapana chati chabhadharwa. Uyu sisi wako ari kufona kuna sekretary nawe ndageri kuti kwane mari. Saka last week aitobvunza kuti pane mari yakauya here last court, tikati hapana. Saka nhasi isandi mangwana anenge achifona kuzwa kuti pauya mari. Ndopetataura kuti isusu hatizogoni kuramba tichidaira nyaya dzemanyepo. Tinenge taakuzotomutaura kuti nyaya yako kunokuka hatisi chaihendla, takuisa kucriminal court. Saka ndikuti todii chitibatse marongere emakaita muchironga nyaya yenyu yekunopuma munhu uroyi, batsiranai futi pakubatsirana kwamakaita panyaya yedare. Apa paitai futi apa toita sei? Witi yamakati makarima iri kuno ainobuda. Saka kune saka tongosvitsa pakuti hedu toita handover. Taura izvononzi Handover uri kuziva kuzi handover yacho chirungu. Asi handover yacho ihandover kumapurisa, haisi handover kuenda ku waufunga kuzvekuti kusungwa yabva yapera, haina kupera. takuendesa kumapurisa ukanosungwa uchanopika kwamandikisi. Unogadziriswa soro unonga uri kuita. Uri ikoko kwamandikisi chikafu chekuseni ndechako. There is a difference between a criminal and a civil debtor. Iwo unoenda uko uri civil debtor. Government yemuZimbabwe has got no budget for civil matters. It has got a budget for criminals. Ukasungwa iwo nemhosva yekuti wapara mhosva watyora mutemo wehurumende, hembe dzako nechikafu nei kujeri zvinoprovidwa nehurumende. Asi ukasungwa nenyaya yechikwereti, chikafu chounodya mangwanani, masikati nemanheru, uyu ndiye anenge achiunza uyu. Hembe dzouchapfeka ikoko ndiye anenge achiunza uyu. Mablankets ouchashandisa ikoko uyu ndiye anenge achiunza. Ukarwara uri ikoko, mari yemushonga uyu ndiye anenge achiunza uyu mukadzi wako. Wapedza 6 months idzodzo wabuda, uri kudzoka futi kudare kuno uchigara toka takutoa kuti tiri kuida futi mari iyoyo.
ukaonanga usina kunopika unenge wakaenda kumbozorora nekuti ufunge zvakanaka. Yakaita kunga mari yemaintenance. Vanhu vanombosungwa nemaintenance vari muno zvandiri kutaura muri kuzviziva kuti mari yemaintenance ukasungwa unonge unopika wapedza mari iyoyo neperiodi yawakanopika yacho kuti wakaita 6 months wasungirwa chikwereti che3 months. Paunobuda mujeri unenge wane chikwereti che9 months. Hatimire taura itizwe titosha uyu ari kurwara everyday anosenzero unoitei anoitei rei raasingagoni rei zvese zvimweni zvese zvimunomochira kutobatsirwa ndiye kuti batsira apa itoshanda Ashandi. Zvichizobuda 600 inonga chimbobudawo mbichana mbichana hazi zvomurutaura murutaura uyu urutaura mungazoti kuti unorwara anorwara nei saka inonoporomora unoziitirei iuri murwere imimi atete Abigail kumba kwamuri kugara ndekwani pamba pamuri kugara ndepani Njikiti. Njikiti ndiani wenyu? Njikiti ndiye angari murume wangu akafa. Saka muchiri mukadzi wekwanjikiti. Saka pamuri kugara ndepanjikiti muchigara nauyu. Saka iwo unogara uchanyepa iwe pandakasvika pako paya pane umba here paya sabhuku akati cherechedzai bhokisi zvakataura handiti akatati pane imba iripo pandakaparatidzwa kuti hapana nekamba pandakapana pane kachidziro hapeno zvekakaita iwe usitaura Innocent uri kuona imwe nyaya watona yekudangana mukadzi wemunhu ndine musha wangu wandiri kwani uri kuchengetwa iwewe pandakasvika paya hauna kuti ndiri kugara apa pamba iyi here hauna kuti ndiri kugara apa here pamba paapiwa aiwa une imba yako pandakabona uri mumunda kaumba uri mumunda Alright, mirai. Innocent iwewe wakapleada guilty munomu mudare uchiti yoga unodheta nemukadzi kana kuti munodanana wakataura wega ukapoma waga nemuromo wako at the same time autaura kuti mukadzi wemunhu imwe mhosva futi yona yekudanana nemukadzi wemunhu iwewe mukadzi wemunhu unodanana naye mukadzi wekwanjikiti That's why. Uchiona kuti ari kumashure iwe ari kumashure ngone vari kunyarara zvavo varazoita kunyamweto varungarao unasozwisisa saka gwata mapawa tokuti pawa zviro zvawakaita zvakatoshatisa ada chikukopamura baba ndakanganisa mtawanino imwe mwatete imimika anhu ekwanjikiti achivaiko kumangara ikuno kuti imimika chimbomira zvetipedze atete ekwanjikiti achauya kumangara muno anouya kumangara musipoba kuti nemukadzi wedu uri kunyengwa ndeinosenti uyu achauyawo ne ngoti nyaya iyi ari kuizwa
tichaona uyo panapo omangara imi muchaipo omangarwa imukuzimimika muri kudanana naInnocent uyu ucharipiswa kuti nani ekwanjikiti kudanana nemukadzi wemunhu iwewe Mbara kwasa kuchapera. isusu tine nguva diki toda kukurumidza kupedza zvo zvekuaaa mabvumirana murume nemukadzi kuti nyaya itoita yedu yendofu ndo mangwana toda kugadzira mapepa yotoenda uko kuzoitwa zoberera ikoko zvazobudawo tozozwa zvinenge zvabuda bcause ticharamba tichidaidzana munomu tichitenderera iwo munengini wako uri kuti adzotaurana naisisi wako kuti muiti droichi nyaya moita maout of court settlement nezvimwe hamusi kuda muri kuda kuti iende yakadai chawaakuda maybe pamwewo ukatoona umwe muchinda uyo hautodoite good riddance kuti zvichitoende mujeri because hapana chemuri kudo kubatsirana ava wau zvichitoti hapana iwowo maybe you failed to perform as a husband along the line ona mwakutonjanjaniswa wakatambiswa front nemukadzi murudo mamuchitodanana ukanyengedzwa nesuper o2 ukazendoti wemuroyi wadai iyo zvinyaya yautsviriridza iwo wakubvuma kuti nini kana kuenda hangu jeri noenda iye wacho wakakunyengedza uri kutoti ngazvidini ngazviende isusu takutotiwo ngazvidino ngazviende saka ndope tasvisaraka tabvumiranaka Innocent aya ari kudairira iwe kuti ende kuchii aya asazondera imi muri kudaire kuti kuti ngazviende haana kwaanone mari aiwa imi saka muri kudaire kuti munonyarara hamupinduri ari right arondibvunza pendamubvunza waakuchiti hazvingaitoereri kwai ndikawana pendawana ndotumirawo paeducation waakuchizozwisisa manje kuti pendataura paya kuti uri kuzi ngazviende ndiwe ayanisara rimhatso saka mwamuri muri kuenda mwese uri kuti musanga muri mwese zvouri kuita muri kwamuri uyu unotosara achitogezwa hona haasumira pamuri wako akafa pakatoitika zvakaitika kusvika wazojoinawo kiu yacho iyo zvizvo watodhira newewe ari kutokuti hapana you are useless hapana pamwe uri kutotaura ake haasi kutotaura zvakawanda kuti mudare but ari kutokuti iwo kutoenda ujerika uri nani amwe arume mutori muno musanyengedzwana akadzi murudo muchipariswa mhosva at the end of the day muri kuzwa kuti munhu uri kusaina pasi kuti munhu akamunyengedza kuti para mhosva ndiye ari kumiramira kuti ngazvidini ngazviindi saka isusu hatikarambi tichidaidzana mudare muno tichitaura nyaya imwe tine mastages etinosvika nyaya yedu yoenda chimberi saka tawirirana imimi mabvumirana iwo wabvumirana nazvo isusu mapepa tautoendesa uchimani mangwani zvototangira kubva ikoko iwo pachada kuuya powatachwa kuonekwa kuti pane pamba pako pakaonekwa pasina vanotora iwewe asi hausati wabhadhara uchaenda for 6 months kwauri kuenda ujeri ikoko uchibuda tiri kukudaidza futi mudare ipo pawakagara apa tichikubvunza futi chikwereti ichochi kusvikira wafa mari iyoyi ticharamba tichikubvunza ukatadza futi tonyora futi mamwe mapepa wodzokera futi kujeri dzimwe 6 months uchibva ikoko tiri kukudaidza futi ipapapa ukafa tichauya paguva pako uchafa nechikwereti ichochi tosiya tanyora invoice paguva pako kuti toda mari yedu kwawaenda ikoko kuziva kuti une mari yedu tikasangana kudenga chakubvunza kuti une mari yedu iyo kusvika waibhadhara dai mene